vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Hello mukoma Nashi. Wandisai chitupa changu ndapota wedu we. Ndiri mudzimai ane 30 years ndakaroorwawo nemurume. Handizivi kuti ndingati idofo here kana kuti idzungu. Dambudziko rangu mukoma, murume wangu bodo idi ndeiya type yekuti kana pachitaurwa something ndedziya type dzinoziwa zvinhu zvose, hapana chaasingazivi. Ini dzimwe nguva ndinotonzwa kutonyara kana pachitaurwa chero kana pachinge pauya mafriends angu anodairira nyaya dzevakadzi hake. Rimwe zuva ndakanzwa vachitaura nevamwe vake kugadzirwa kunoita ndege, akadairira zvese achiwedzerera nezvekunyepa ipapo zvekuti varume vese vakapedzisira vamutarisa. Zvipiko munhu anosona bhutsu mukoma? Pakatanga kutaurwa bhora ungatoti munhu ainge ari referee paitambuka bhora racho. Vamwe varume unoona vazoti zii nekuti ipapo anenge asingataurire pasika. He speaks on top of his voice, agoti ane kakukakama plus kutaura achisvipa mate. Murume mukuru. Mumwe musi ndakazotonzwa vamwe vachimunyeya kuti makamboona kunaya kunoita dhewa here kana vachitaura. Zvinonyadzisa kani pane kuti munhu anyarare. This other time ndine cousin brother yangu ainge abva kuDubai, saka aitaura about how they stay there in Dubai and how expensive things are kuside ikoko, especially pekugara. Apa marooms acho hanzi anenge ari madiki, vachitoti kana muchishanda zvinotoda mutoloja makawanda kuitira kusavha. Iye ikazoti yadairirwa nyaya yacho nababa vekwangu. Hanzi Dubai kunodhura zveimitsano, panotoda uchitoita zvekutosheya room chaiyo, even hembe dzinodhura. Dubai unoita stress tsano. Apa munhu haasati akamboenda kuDubai or even pamuzanzi padhuze apa haasati akambodzika tsoka yake ipapo. Asi zvese zvinoitika kana kubhodha, pabhodha chaipo mukoma anotokuudza kuti anotozivana kunyange nezimra yepabhodha. Mukoma Nashi even kuEast London akatombonaiwa nesnow ikoko. Ndakazonyara pakanzi kasi makamboendako here nhai mukwasha. Ndikanzwa kunyara but munhu wacho haagumirwe kani. Last week chaiyo pana baba wepanext door vaitotaura kuti motikari yavo iri kunetsa starter. Murume wangu akati it is a small problem, ndogona kukugadzirirai. Akati ndiko kabasa kandakatanga kuita pandakapedza chikoro ndiri makanika. Ameno dzaakanotamba ikoko motikari yevanhu ndokubva yatozotoramba kusitata zvachose. Baba vaya vakazotohaya makanika wavakabhadhara times2 iri nhau yekuti baba wekwangu wakazotowedzera more problems pamotikari wachikanika nhema nenyaya yeruzivo. Ndainge ndatombowatsiura kuti musada kuzviita makanika. Apa munhu wacho haudziki haatombonyari. Vanhu vava kutomuziva iye zvino but iye haana basa nazvo. Ini ndinonzwa hasha, nhai ndodini nemunhu akadai shuwa. Dhewa wanetsa dhewa uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naamai dhewa. Ngatitaurei navo amai moyo. Hanzi murume wangu wanetsa kunoku. Nyaya dzose anodziziva, hapana chaasingazivi. He is the jack of all trades and a master of none. Let us try to speak with him in the comment section kusvika pakunouraya motikari yemunhu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchitaura neni please. Ndazama kukufonerai but foni yenyu hamusi kubata. Please try to help me. Mukoma Nashi ndakaromba, saka mukuromba kwangu kwandakaita ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. This was after ndabva mukurambwa nemurume. Ndakarambwa nemurume zvokuti zvakasvika pakundirwadza mukoma. Murume wangu ndiye akatanga kuuyawo kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Ndokubva ndazototevera. Ndakatevera by force after vamwene vangu vanditi muroora
vakatevera ndokubva vandipa mari. Ndakati ndauya kuno kumukoma Nashi ndainge ndisingatombozivi kuti murume wangu iye ainge ava kutogara neumwe muZulu. So ndakatanga kumufonera apo pandainge ndichiri mubhodha, but handina kuda kumuudza kuti ndainge ndiri munzira ndichiuya. Apa ndaitopiwawo futi madirections nevehukama vainge vachizviziva kuti this is what was happening. Ndakasvika paground mukoma, ndakati ndasvika pamba ndipo apo pandakabva ndachizouya ndikatorwa kurenki nevamwe amai guru. So vakauya vakanditora vakabva vanditi zvainge zvisingaiti kuti ivo vange vachisvika neni, vakangondirakidza vakati ndipo pavava kugara apa ivo bamunini nemuZulu wavo. Ndakangosvika nekunoka nekutongopinda. muZulu iyoyo yakashamisika. Mukoma ndakangokiya door ndikabva ndati nhasi tinopedzerana. Akabva anditi ndiwe aniko iwe? Ndokubva ndazomuudza kuti ndiri mukadzi wemurume wako, ndabva kuZimbabwe. Ndobva atotanga kutoyeredza misodzi paya. Akabva anditi ko iye ingawani? Akandiudza kuti wakasofa kudhara. Ndikati aiwa mainyeperana. Aitofungidzira kuti ndainge ndichida kurwidzana naye, but ndakangoramba hangu ndakanyarara. Iye akagara nechikoko, neniwo ndakagara nechikoko kusvika murume wedu adzoka. Akazoti adzoka mukoma, to my surprise murume akatotanga kutorwidzana neni achinditi hey, you have come here to disturb my peace. muZulu uya paakangoona kuti murume wangu ainge achirakidza kuti iye ainge achida muZulu uyu kudarika inini, ndokubva atowana simba, ndokubva atanga kundituka akati hey, ndokutsvakira vanhu vekuti vanokuuraya izvezvi. Ndokubva ndachizongobuda ndikaenda ndikanorara kumba kwaamai guru nabanguru, vakazonditsvakirawo pekugara. Ndokubva ndachizotsvaka basa. Zvainge zvakaoma mukoma. Apa murume aingoti musi anenge achinzwa kuda aingouya obva atorara neni, no dziviriro no what. Apa uchiziva kuti munhu ava kutogara nemuZulu. Asi ndakangozviudza kuti zvinowanikwa. Asi nekufamba kwenguva mukoma Nashi ndakatongoona kuti ndainge ndiripo pakungoshandisiwa. Ndikabva ndatongozviudza kuti zviri nani kurambwa kunowanikwa. Ndokubva ndatanga kungogara hangu ndega. Zvemaboyfriend ndakazviudza kuti no, handidi kuita zvemaboyfriends. Mukoma Nashi mukuzonofamba ndipo pandakabva ndachizosangana neimwe n'anga yemuno muSouth Africa yakandirombesa. N'anga iyi yakati kuti ndinge ndichikurombesa ndinofanira kuti nditange ndamborara newe. Baba ivavo vakaita mwedzi wose vachirara neni. Mukoma Nashi ndobva vakabva vazoti nguva yakwana yekuti ndinge ndichikurombesa. Saka mukuzonorombesewa kwangu mukoma Nashi, zvimwe zvacho handikwanisi hangu kuti ndige ndichizozvitaura. Ndakazofind out kuti ndainge ndiine pamuviri. Okay, after ndafind out kuti ndainge ndiine pamuviri ndipo pandakabva ndachizovaudza sekuru vaya vainge vachindibatsira kuti ndainge ndiine pamuviri. Saka ndanga ndichifunga kubvisa nhumbu yacho. Vakabva vanditi no, usaibvisa. Mukoma Nashi ndakapachengeta pamuviri paya kusvika nhumbu iyoyo yava ne7 months. Ndopa vakabva vachizondifonera vachinditi mishonga yangu yainge yaita. Apa pose apa mukoma vainge vachigadzira zvikwambo. So ndakaenda kumba kwavo tikabva tazoenda kumakuva. Vakanditi ndinge ndichisarudza guva remufi but ari munhurume. Ndokubva ndaita saizvozvo. Ndikabva ndanzi ndinge ndichiitira weti. Ndakaitira weti paguva racho iroro. Mushure mekunge ndaitira weti vakabva vazonditi ndinge ndichinokora. Ndakanokora ivhu paguva remufi. Ndokubva tazodzokera kumba kwavo. Vakabva vachizotora ivhu riya ndokubva vazondipa mishonga yekuti ndinge ndichibvisa pamuviri. Vakabva vanditi chienda zvako. Ndikati but mwana uyu akura ndichaita sei? Vakabva vanditi mwana uyu uchatoita wekutozvara zvakanaka, asi kana wamuzvara mwana uyu ndiri kuda kuti unge uchizouya naye mangwana. Ndikati kana ndikasungwa? Vakanditi kwete, hakuna kana munhu anombokusunga. Vakabva vazondipa chimwe chibhegi vakanditi unodai. Vakanditi ndinge ndichitenga maziplastic bag. Munoona maziplastic bag aya eblack atinoshandisa semabhini. Ndokubva ndatenga mukoma Nashi. Ndakazoti wava pakati pawo usiku ndikanzwa kuti iko zvinozvi nhumbu iya yainge yondisuka and I was ready to give birth. Mukoma ndakatozvara mwana uyu but akabuda zvake akafa. Ndakabva ndazoita sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya kuti mushure mekunge wazvara uri kufanira kuti unge uchimunanzva mwana uyu. Unomunanzva kusvika achena. Ndo zvandakaita mukoma. Ndakamunanzva mwana kusvika achena. Ndikabva ndazotora chimwe chipepa bhegi. Ndakatora chipepa bhegi chiya then ndokubva ndachizomuisa muchipepa bhegi. After that ndikabva
ndachizotora aya maziplastic ndokubva ndaputiridza ndikaputiridza ndikabva ndazotora rimwe bhegi ravainge vakandipa. Ndipo apo pandakabva ndazopinda mukombi ndokubva ndazoenda kumba kwavo sekuru vaya ndikabva ndavapa mwana wangu. Kana kumutarisa ndainge ndisingadi kumutarisa, ndainge ndakangotsikitsira pasi apo pavainge vachibvendenyura maziplastic aya. Mukoma vakamutora mwana uyu, handizivi kuti vakazoita sei naye mwana wangu. After that ndipo pavakabva vazondipa kadhori, vakabva vanditi chidhori ichi chandakupa ndo chichazova murume wako, uye zvekare unofanira kuti unge uchizopota uchisika bonde nemapenzi. Mukunosika kwauchaita bonde nemapenzi ndo zvichazokubatsira mukuita kwako mari, uye zvekare unofanira kuzova munhu wekuti unenge uchitozivikanwa kuti kuno mumwe mukadzi ane utsinye. Kana ukaita vashandi vako unofanira kuti unge uchivaitira utsinye. Hama dzako haufaniri kuti unge uchidzirakidza rudo, unofanira kungova munhu wekuti unenge uine utsinye. Asi kana ukasangana nechirema haufaniri kuchirakidza kuti une utsinye, unongochipa chikafu kana mari, asi unopa chirema ichocho chaunenge uchida kuchipa chikafu chakagadzirwa uye zvekare nemari inenge yakagadzirwa. Mukoma Nashi, ndidzo mhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera, uye zvekare pamba pangu pari zvino ndine rimwe benzi iro randitori naro. Saka makuseni oga benzi iri ndinobuda naro panze. Zuva paya parinenge rava kuda kutanga kubuda ndipo pandinoita naro bonde benzi iri makuseni oga. Kana ndapedza kurishandisa benzi iri, then ndinofanira kuti ndige ndichizongoridhamba, then rinobva razofa. Ende musi warinotofa ndinotozviziva kuti benzi iri rafa, ende nepacho parinenge rafira ndinotozviziva kuti benzi iri rafira pakati. Mukoma Nashi, ndiyowo secret yangu. Ndakarombawo muno muSouth Africa, ndakaromba hangu mukoma, but ndichizonoromba ndainge ndanzwa nekurwadziswa nemurume nekurambwa futi nemurume. Ndo zvakazondikonzeresa kuti ndike ndichizosvika pakuromba, because neniwo ndichizoromba ndainge ndichida kungogadzira murume wangu kuti ange achingonzwawo pain. Ndaida kumugadzira iye nemuzulu wake because of the pain that they gave to me. Mukoma Nashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mari chaiyo ndinayo, mari yakawandisa zvekuti dai kwanga kuri kunzi mishonga yacho iyoyo inonditendedza kuti ndike ndichichengeta hama dzangu. Nemari yandiinayo hakuna kana hama yangu kana one yaizomboenda kubasa, because ndine mari yakawanda, but handitendedzwi manje kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. Ndinongovaitira kutsinye chete, ndichivafambira ndichivaendera mudzin'anga dzakasiyana-siyana. Kuvaendera kun'anga ndinenge ndichitonovagadzira so that vasakwanisa kuzobetserwa, uye zvekare vazongoramba vari varombo. Mukoma Nashi, ndokuitawo kwandinoita mari. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Dzainge dzisimbori shungu dzangu dzekuti ndinge ndichizoromba. Vanotuka tukai zvenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vanotuka tukai zvenyu. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikudawo advice kubva kwamuri, uye zvekare kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndine umwe musikana wandiri kudanana naye, saka iye ane mwana wake 1. She is 20 years mukoma. Akangomitiswawo, that is what she told me, uye zvekare ndo zvandakaudzwawo naamai vake, vakatoti mwana wangu usazomutambisa nekuti akambotambisiwa before, so this is like a only other chance to not break a heart. Ndikabva ndati zvakanaka yamai, but pane nyaya yandakazoudzwa nemusikana wangu uyu. Tava kugara tose mukoma, that is why ndiri kuti musikana wangu, but tava kugara tose. Akanditi amai vake vanoroya. Saka the day raakandudza kuti amai vake vanoroya, this was after ndabva mukurota hope. Ndakarota ndichiita bonde naambuya wangu. Ndikati kurota ndichiita bonde naambuya wangu wandisati ndakambosangana navo
chii chiri kuitika. So pandakamuka mukoma zvakandishungurudza, hope idzodzo dzakandishungurudza, ndainge ndakangonyarara kuzvonosvika achizondibvunza kuti go, why are you so sad? Kasi pane chandakukanganisira here? Ndikabva ndangoti munhu uyu it is far much better kuti ndige ndichimuudza, because hadzisi hope dzingori normal kuti munhu ungarota uchiita bonde naamai vemudzimai wako. That was when I told her. Hana kana kumboshamisika kana kuvhunduka, ndikati iwe, you are not even shocked or anything. What is wrong with you? Because you were supposed maybe to get angry, or maybe you were supposed to get shocked kuti hope idzodzo hadzisi hope dziri normal. But akatongoseka zvake akati ndichazotaura navo mama, ndichavabvunza kuti ko kumukwasha mava kutsvakei. Ndikati iwe uri kuzama kuti kudiko? Ndo paakazoti mama vangu vanoroya. So paakandiudza masikati achiti mama vangu vanoroya mukoma, I did not want to believe her. Then in the evening ndakavarota zvekare ambuya vangu vakatouya kwandiri vakabva vanditi mukwasha sorry, but tava kungoita kekupedzisira. Ndikaita futi navo bonde mukoma, ndakatonakidzwa. Ndiye akazotondimutsa ndichitoita bonde, ndichitoita sekunge ndiri kuita bonde naye. Akabva anditi iwe muka iwe, kasi wavarota futi? Ndikati akapopota mukomana chimunozoti akapopota achitoita sekunge ari kutaura navo amai vake. After that ndo patakangonzwa rimwe zimhepo rakavhuvhuta mukoma richiita sekunge richatoenda nemarata. Ndikati what is going on? Ndakamuka mukoma ndokubva ndatora munyu ndikatanga kumwaya munyu. Akabva atoseka akati iwe unofungidzira kuti salt inoshandei pana amai vangu? I will tell you mangwana, because zveusiku hazvitaurwe usiku. Mangwana acho makuseni mukoma takabva tazotanga kutaura, ndokubva azonditi amai vangu muroyi vanoroya. Hope dzawakatorota amai vainge vatokushanyira vakatoita bonde newe, but not like bonde physically, ndezvemushonga. So mukoma ndo zvandakaudzwa nemukadzi uyu wandiri kugara naye. Kumuda ndinomuda, akanaka zvake mwana wevanhu, but akandiudza kuti amai vake vanoroya, uye zvekare evidence itoripo yekuti ndakatozvionera ndega kuti amai vake vanoroya. Ndodiniko, ndoramba ndichidanana naye here kana kuti ndosiyana naye? Please assist a brother here mukoma, ndibvunzirewo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. After wasangana nezvakadai, kana wanga uri iwewe unoita sei? Unoramba here uchingoenderera mberi nemunhu wako, kana kuti it will be a sign for you to walk away? Saka iye musikana wenyu oro mukadzi wenyu iyewo haaroi here? Makambomubvunza here? Maybe you need to ask her. If she is honest with you, then you can take a decision. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.